Masikati akanaka, daughters of virtue. Regai tipedze zuva redu nesoko rekubva kuna 2 Samuel chapter number 14 verse number 28. Ndichaverenga. Absalom lived 2 years in Jerusalem without seeing the face of the king. Then Absalom sent for Joab in order to send him to the king. But Joab refused to come to him. So he sent a second time, but he refused to come. Then he said to his servants, "Look, Joab's field is next to mine, and he has barley there. Go and set it on fire." So Absalom's servants set the field on fire. Verse number 31. Then Joab did go to Absalom's house, and he said to him, "Why have your servant set my field on fire?" Verse number 32. Absalom said to Joab, "Look, I sent word to you and said, 'Come here so I can send you to the king to ask, why have I come from Geshur? It would be better for me if I was still there. Now then I want to see king's face, and if I am guilty of anything, let him put me to death.'" So Joab went to the king and told him this. The king summoned Absalom, and he came in and bowed down with his face to the ground before the king. And the king kissed Absalom. May God bless the reading of his word. Masikati ano ndoda kuengareja mukadzi. Wandinofunga kuti uchipedza kuteerera sermon uchapinda muina koti mako onamata. Kuti donjo rendadini wa grupu ndiye kuti mudzimai asumuke anamate. Mudzimai agare pamabvi. Ndaverenga kubhuku yaSamuel ya mumunhu ainzi Absalom akanga ari mwana wamambo Dhavhidha. Ndichatangira zvangu kwekutanga kwayo, asi kumashure uku kune zvakaitika zvakakonzeresa kuti Absalom ambobuda muguta. But baba ndokuzomutendera kuti adzoke, but atenderwa kuti adzoke, baba vanoti ngaadzoke asaone chiso changu. Absalom ndokutenderwa kudzoka muJerusarema, asi ndokugara muJerusarema, asi asingatenderwe kuona baba. Saka ndichitarisa nyaya iyi ndinoona kuti kune vanhu vakatenderwa kupinda mukereke, asi vatenderwa kupinda mukereke havatenderwi kuona baba. Kune vanhu vane makore nemakore, vane mvi vachena vhudzi, zvangwiti zvibaba zvemichechi, zvimama zvemuchechi, asi havatenderwi kuona baba. Tirimo tirana mai veruwadzano, mabhachi tinawo, mainifomu tiyawo, tiri maelda, tiri madhikoni emuchechi, zvikaro tinazvo, asi hatitenderwe kuona baba. Absalom ndokuibata akati, varume, ndane 2 years ndiri muJerusarema, asi handisati ndaona mambo. Ndirimo muJerusarema, asi handisati ndaona mambo, handisati ndasangana naMwari, handisati ndasangana nepresence yaMwari. Hapana pandati ndapupurawo kuti ndakaona Mwari pamwana wangu, ndakaona Mwari pamurume wangu, ndakaona Mwari pabusiness rangu, ndakaona Mwari panasisi vangu. Handisati ndasangana naMwari, handisati ndaita encounter naye. Ndinomunzwira ku next door. Shori yekuti Absalom ainzwamo achiti tanga tiri namambo, tanga tiri kurari namambo, tanga tiri kupalace kwa mambo, tatine meeting, ainzwa nevamwe. Ndinokuchallenge mudzimai masikatano aneta nematestimony nevamwe, anonzwa mudzimai achiti pandainamata, then God visited me. Anonzwa mudzimai achiti pandakanamata, Mwari ndokubata murume wangu. Anonzwa mudzimai achiti pandakanamata, I had an encounter with you. Wanzwa nematestimony evamwe. Urimo muJerusarema, asa usati wasangana na mambo. Ariandarara boshika maha, murana mautsu ya tarara boshika maha, hera boshika tarara boshata. Dirimo muJerusarema, sandi sati ndasangana na baba. Kajano ndoda kuchallenge umwemu. Challenge umwemu na anofanira kudiniwa. Yoti ndirimo muJerusarema, sindasangana na Mwari.
Bhaibheri rinoti rimwe zuva Abusalomi ndokumuka akadhiniwa nazvo, ndokumuka akashotwa nazvo, ndokumuka zvakamushungurudza. Kati varume ndirimo muJerusarema, sandisati ndasangana naMwari, sati upenyu hwangu hwabatwawo naMwari. Ndina chinonongedzera kuti Baba, ndina chinonongedzera kuti Mwari, ainga vanhu vane makore vari mucheche, hapana wati wamuka uchipupura, pana chati chachinja. Wakatofanana nevasiri muJerusarema, wakatofanana nevari kubhawa, vari kutoenda kun'anga vakatokusiya, vakatokudarika by far. Urimo muJerusarema, sausati waita encounter naMwari. Abusalomi ndokuti, arume uyai kuno, ndai munondidedzera Joab. Joab ndokuramba kuuya. Bhaibheri rinoti ndokutuma kepiri, ndai munondidedzera Joab, ndoda kumutuma kuna baba. Bhaibheri rinoti Joab ndokuramba kuuya. Pekutatu Bhaibheri rinoti Abusalomi ndokuti ndai munopisa munda, ndai munopisa zvese zvirimo. Kana mapisa ndoziva kuti Joab anouya. Bhaibheri rinoti vashandi ndokunopisa munda. Sikati anoda kuti utore Bhaibheri rako, wotora zambia rako. Toda kupisa munda zvinodenha denga. Toda kupisa munda zvinodonha the throne of God. Toda kupisa munda zvinoita kuti Joab auye achimhanya. Pane prayer inosheka denga. Pane prayer inoprovoke attention yaMwari. Pane prayer inoprovoke glory. Pane prayer inoprovoke baba pachawo. Bhaibheri rinoti Joab ndokuya achimhanya. Kati Abusalomi vashandi vako vapisa munda. Akati zvakanaka zvakadaro, gara apa titaure. Vashandi vapisa munda. Handisi kuzoipindura iyoyo. Pane mubvunzo wandinawo kwauri. Makanditorerei kuGeshur kwandairarama ndisingaziye Mwari? Makanditorerei kubhawa kwandairarama ndisingaziye Mwari? Makanditorerei kudzinza kwataipira midzimu yekwedu? Makandibvisirei kuJoy? Makandibvisirei kumadisco? Makandibvisirei kwandaita mipfuwi? Varume vachiuya vari tause. PROPHETESS makandibvisirei ikoko? Ndamutende, hapana chinobatika, hapana saini. Varume havachauye, vana vanogara vachirwara, mari haibatike, murume akadzingwa kubasa, kuchecha hapana anondiona. Makandibvisirei kubhawa kwakanaka, chaive nani ndagara ndiri ikoko. Abusalomi ndokuti makandibvisirei kuGeshur. Pane mudzimai anofanira kusunga zambia, eraboshita mauta, anofanira ndakabvirei kumasha, ndakabvirei kumupfuwira. Pane mudzimai anofanira kuti ndakabvirei kun'anga, ndakabvirei kubhawa, ndakunzwa muJerusarema mandisingatenderwi kuona baba. Pane mudzimai ari kufanira kumira oti erabosika mauta tereramasha, ndinoda kuona baba pavana vandakapiwa, ndinoda kuona baba pamereji yandakapiwa. Erabosika tereramoha, zvakasiyanine kuenda kubhawa. Kana ndikagara muJerusarema ndisingagone kuona baba, zvakasiyanine kuenda kun'anga. Kana ndikagara muchechi ndisingaone Mwari. Joab ndoda kuona baba, ndoda kuona baba pavana vangu, ndoda kuona baba pamurume wangu, ndoda kuona baba pavana dzangu, pamari dzangu, pakereke ndoda kuona baba. Maureta tariate eraboshika maha. I feel like praying, I feel like praying, I feel like praying. Andifanane nevemunyika, ndoda kuona baba. Andifanane nevasingana mate, ndoda kuona baba. Makanditorerei kwandaive, makaparidzirei vhangeri resalvation. Kana ndapinda mukereke ndoita kudzwa mudungwe nevamwe ndisingaone baba, ndoda kuona baba. Shatamaha. My God, my God, my God, my God. Bhaibheri rinoti Joab achinzwa izvozvo, ana chaakataura, akangosumuka ndokumhanya kuna baba. Kati baba, zvandasiya zviri uko hazvina kumira mushe, minda yapiswa yese. Baba havana chavakataura, vakati endai munomutora muunzei kuno. Masikati ano patiri kunamata, maenjo ngaenda achimhanya, Holy Ghost ngaenda achimhanya. Anosvika ati baba, zvandasiya zviri murumu, madzimai hana kumira mushe, ati tinoda kuona Mwari,
Taneta nekunamatira zvirwere zvisingaende. Taneta nekunamatira mapromotion asingaende. Tinoda kuona Baba ngavaudze Mwari kuti pasapo hapana kumira mushe. Imeramera muZimbabwe, imeramera Bulawayo, imeramera Mamutare, imeramera kumasvingo.